mambo tine muri kwa maniso dza family wakambotokwana headman mushonga wari kunetsana nenyaya yekuti pana akatora kwa chiremba story ndobva wambotongwa kwa headman mushonga wanzinga zvibhadhara saka havina kuzobhadhara ndo mauriro akaita mhosva yacho mushonga akatonga aite ngazvidzokera ngazvibhadhara saka wamangari hadlight maniso dzataura nyaya yako ko ainzi aita handisi kuuya asi mamboba ndiyo watazoenda kunotora nhasi baba ndimaiti handiuiba asi mamboba uyu ndiwo akaramba kuyada ndisizoti akataura muromo yapera makuwa akataura muromo ndiya ikatitaura hatiende mberi nenyaya une zuva ndakafonera zvikanzi ari kuti handiuiba handi mamboba asini mamboba handitikopa asitazonotoatora tatobva kuno kuma3 usiku handiti uchibva kuti inini manje ndisuda kuenda baikoko ukauzokuritsa cheno bva kuti nekurora kwangu musazanise icheni bamba vari kumuisa masvika muimisa pamoto pano kuti munobvumirwa kuiswa atokumbira kuti ndiri kurwara ngodarise icheni maita zvakanaka zvimwe zvacho munoita muiona kuita kuti mwana udona mwana ugona kudona mukombo tipei tinzwi pamusoro nyaya iripo ndeyekuti naba munini wedu tuita problem yekuti pakashaika baba wedu musi wa 14 April wakati titifambe sekastoma yedu kuti tinofanira kufamba tizwe kuti achauraya munhu chii saka takafamba kunokwana ka 5 vachibatwa kuti ndiwo akauraya baba saka ndekwamutaro kwakaikirwa provision itoseka angari comrade saka wabatwa kudaro kuti ndiwo akauraya baba takabva ikoko vatauya kunoko vatakufamba futi semhuri vataenda futi kuudza suko kuna sekuru Chake ndiye akatiperekedza kusvika pana story akataura kuti shuwa ndini ndakauraya baba wenyu chikwambo changu chakatorwa nabamneda uyezve chikwambo ichida kuti chiuraye futi mai wenyu saka takava tatanga kuti kakawadzana iwo achiramba kusvika taenda kwaheadman mushonga tasvika kwaheadman mushonga story evada izvo vaangotaura futi kuti uyu ndiye vandakapa chikwambo changu akachitora chikwambo changu kumba kwangu saka ataurawo daro headman mushonga vakasvika pakuti endawobhadhare chikwambo chako kwastory handiti imimi mubatsireyo kuti abhadhare chikwambo chake kwani kwastory tikati hapana chakashata apa tatonzi story evhari ndoda faindi $100 $200 yekuti makandifambisa kuenda kubenda mandinyima chikwambo changu akatombouya kubema vawamunyima chikwambo chache headman mushonga vatayo vachivaitira $100 nokuti wana wabva kuri mafuta tora doro uisa kune dzimba vanhu vaimwawo tapiwa awati $100 because munoenda nemupurisa ungobhadhara $100 iyoyo vatadzika shuwa tabhadhara $100 iyoyo tichibva kubhadhara $100 iyoyo akabva bamina akabva watanga kuti isusu iyo story haundi handisana mboya panapa bakutanga kutorivhesa futi kuti handikuziba nekuti hatisisiri kudareba taakumba handikuziba story evati hamusati mafa badzokerei mofi handiti isu vatatayo boni mamudaro banoti simushambedu ndomuri kufiwa maedu sivarotorwara saka imimi mungatanziya maakutanga kuramba chinhu chamakatora nemaoko enyu mega vatabuda imomo vatadzokera futi kupi kwamushonga tisataenda kwamushonga kudarire kwamushonga apa iye akabva aenda kukoti vaapply episode kuti vana nabamunini wedu ava vakasara musara pawana hachadi kuona mba panguba kukoti vans namajistrate akabva kwamutara akati handikupi episode because iwewe ndiwe une problem yekuti story akakunongedza akati iwewe ndiwe akaromba chikwambo saka iwewe enda ubhadhara chikwambo chako regulambo chura yawana handisi kupa episode papepa vatsemuru takafonewa neukoti nekwadakoti yakati inozotanga yabatsira matanga mapedza nyaya dzekwasitory dzikai kupi kwaheadman mushonga ndopaakabva atodaidza kuti headman mushonga wacho haasi mambo batimuziba zvino wauya kuna mutekwatekwa chaiwo handimuziba inini watondinyeperera handiziba mushonga aitoitsotsiraora watotsvaga kuti adini wati hire mari handiti patanzi namajasita izvozvo hautonguti hautitauri kuti hanzi nhingi haasi mambo hatizviziba zvautaura isusu tinomuziva iwewe dzika uende kudarira wanzvenga kuti mabhozi akatendesa kukoti muse Thursday dare riri muse Friday vanzi dzika kwamushonga wopedze nyaya dzako dzawakatanga nokuti iwe wakaromba chikwambo ndiri kuona kuti maoko ako akasvipa uri kuzama hwanda nemutemo kuda unzvenga chikwambo chako chakabata
neta mecha city anoziva vatadzoserwa kupi kwamushonga. Tasvika kwamushonga, mushonga bva mombe ndula mombe kushora kwawakandita vabvisa 200 apasara 100 vanzi 100 yangu ndonzira chidzika imusuwe ingari musuwe chingana takanzenze Friday ndinoti mudzike musuwe Friday ko pastori zvipfuma yake yakataura pastori akatotaura nezvaangaruda story zvikanzi right tatatobva zvakanaka vatauya kuenda kupikumba musuwe Friday vatachenda kumba kwake sekutaura kwakaita headman mushonga kuti muenda kumba kwake mumutora modzika naye taenda kumba kwake kwakwe iye vachitaura kuti handisumbobhadhara chinhu bamudondibira mari yangu mushonga itsotsi patatora fona tafona headman mushonga vati mupe foni taure naye patakamupa foni akavhadaidza kuti iwo handisi kuteera zvautaura kuona mba pangu pachigadzwa pane meshini yema-USA kuti ndobhadhara mari iyo ndipe mari yandakakupa 200 iwe wakandibhadharisa fine ndiyada unobhadhara kwastori muri matsotsi imi matikuziba munozvaona apafona mushonga headman mushonga atokata foni ndopaakati ini ndakuenda kuti akati ndikuenda tora judgment kucourt here musi wemandi ndinoda kuti mupurisa wangu aende kotina mombe mudanga make adzike kuenda kupi kwastori akata foni udaro titori muprocess yautaura naHeadman mushonga akabva achiti baba weyi ndiye akaromba Chikwambo kwete kuti niniba mudo ndikubhadhara Chikwambo chini iye aruziya kuti kwese kwarubatwa runodini ada kuzama kungonzvenga vatendesa futi akabva asungisa inini because akanhonga chijina chida kutema inini vandamupa chibhakira pamuromo ndamupa chibhakira pamuromo vaenda kuna Dr. Regine vasvike vanyepo ndakapendeswa shaya handisombogona nekutoyapa vandasungwa ndaendeswa kukoti vatakazouya kwaD takaendeswa kukoti vachitoti ndivharirwe vanzi nyaya iyi hatiri kupai faini dzokere mugaze nyaya dzenyu dzekwasitore dzibhadhara noti nyaya dzekwasitore dzawandisa ndopatakadzoka tanzimbi isu saka tatoenda kumaovheti ndoko kadharirwa tiende kupi kwaD vati vafona titoriko ndomafambiro atakaita kusvika tisvike iyo baba dzimwe dzacho hadzidi kunzvenga bamvura ngoti wakomana yapota ngeni kana muri kuzviziva ngatidai zvinhu zvobata pamusoro patsananguro dziri kutsanangudzwa panapa hapana kana chokwadi chiri kutsanangurwa chandabvumirana nacho kubva pakutanga kwenyaya iyi kusvikira izvozvi. Nyaya dziri kutaurwa nevakomanawa ndofunga kubva muna April kufa kwakaita mukoma wangu inini kusvikira izvozvizvi dai changa chiri chokwadi kutenderera kwayaita nyaya iyi kubva muna April kusvikira izvozvizvi dai ndanga ndiri inini ndakaromba inini handifungi kuti ndaizoramba kubhadhara story inini ndiri inini ndakaromba story akauya takabhadhara ma-contribution tikati story uya utore chikwambo chako chauri kuti ndakatora inini kumba kwako story akasvika pamba pangu akati nditambidze chikwambo chacho inini ndikati ndinokutambidza chikwambo chandisina kutora tora kaiwewe sematorero aunoita kune dzimwe nzvimbo 1 story patakasvika kumusha kwake ndakati inini story nhasi ndiro zuva randatotanga kusvika pano pamba inini handimboziwani newe saka chirudzii kuti inini ndinozi inini ndakaromba kwauri iyo usingazivi zita rangu inini story akazotoriziwa ngekunge taakuti isusu oraiti izvoiwe story uri kuti mudzimu uchabuda ukange wasvika kumba kwangu mudzimu wacho ngauchibuda akautaurira saka inini zvinhu zviri kutaurwa nevakomanawa zvese hapana kana 1 chandiri kubvumirana nacho kunze kwokuti vari kutondimanikidza kuti inini ndibhadhare story zvinhu zvandisina dai ndanga ndakatora inini chitsva here kuromba ndirini ndanga ndakaromba inini ndaitadza here kuenda kunobhadhara inini ndakaenda kunoromba zvinhu zvacho kwasitori saka muri kuti hamuna kumboromba kwasitori inini handinombobvira ndaisvika mumusha mastori wakomanawa ndiwo wakatondisvitsa mumaoko mastori nekubhadhariswa 200 namushonga muibvuma mhosva kuti changamira makaibhadharirei mhosva yandakabhadhara kuna Headman mushonga iyi mhosva yekuzihanzi waenda kunotora peace order isei iwewe nyaya iri kwamambo
haisi nyaya yekuti hanzi zvakanaka. Mambo akakuti uyai musi wakati pachaitika dare, momboiswawo kumazinata awo, munozvibvuma here? Zvakusiyana. Imimi mese makadai momboiswa kumazinata amambo, wachimboonawo kuti mazinata awo ari kuti chii? Ndinobvuma. Saka munotenderanazvo here kuti mambo akati musi wedare riri kuuya iro mouya moisa moenda muzinata amambo, zvavachataura mazinata iwayo ndozvi imi mune muripoka? Kana manongedzerwa imimi nezinata iyo munobvuma here kana kuti munoramba? Mambo inini kana ndanongedzerwa inini nemazinata amambo, handifungi kuti ndine mukana wekuramba. Zvakanaka. Saka mambo ipedzei. Ari mambo handiti machiremba angu inini. Aiwa, makanaka. Izvo mambo handirambi pamunenge matondisunungura. Ndawa ipo papo pacho patakabva. Ini ndakati wakomana imimizve muri kungoramba muri kuti muri kundidhiraivha kuti ngatiende kwakati, ngatiende kwakati. Ndiri kuona sekunge imimi vanhu ava mune lingi nawo matiri kufamba. Tadiko kuti tiendewo kwandinofungawo inini kuti dai taenda kwakati. Zvakanaka izvi. Ava wakandirambira ndatobhadhara. Mune here kwamuri kufunga kuti dai mamboenda? Pandakatobata dare rababa wavo wacho. Kuzi baba wavo akafa nezvinhu zvake. Munayo here mari yekutakura ava nemupurisa wedu wekuti muende kwamuri kutaura imi? Musi wedare unozosvika uya movha machienda kune mazinata amambo. Hongu. Tipei zuva tikupei mupurisa awaripo, momboendawo kwake sezvo makamboenda kuteedza nawatawa kuiteedza. Mabva ikoko mozoenda kune wamambo ndokugumisira. Ndizvozvo. Zvinenge zvabuda ipapo mati ndizvo munodini? Ndinotenda. Kuti munhu wese akasununguka panyika pane zvaanokumbira. Saka pane zvaakumbira kuti momboendawo naye, momboenda naye kwenyu, akapedza kusaiti kwenyu mozoenda kwamambo kokugumisira. Hapadi kusumudza roko. Kana mati munoda sekukumbira kwakeka kuteedza munhu kuti ibude chaipo chaipo. Amumbokumbiriba izo tikati chipiri. Chipiri chinechi? Aiwa, zviri kwamuri. Mapurisa anogara ari pano. Tikati chipiri. Munogare pimi? Panyaba. Samura ndekupiwa muda kuenda kuitira kuti mupurisa muona kuti munosangana. Ndiminotaura kuti tosangana nemupurisa pakati. Mupurisa uyu kuti zvichiita kuti tisangane naye ndimunotaura kuti pakati. Zvibva zvabva muno zvataura. Ngatisangane pamutsamwira. Pamutsamwira. Pastation pedu patakwirira bhazi. Wakomana ndiani ari kuenda? Kuno unongoenda hako inini. It's okay. Mozo yamotiudzawo. Asi iyo yemusi unozenge wekuzinata kwedu unokusvaka kuti mwana wenga aripo kutaura kuti hamusi munotiudza bazina wedu aenda ndiye anotiudza zvaanga ari kuona. Imi mese hamutauriba. Iye uyu ndiye anonozotoka otiudza zvaanga ari kuona zvichiitika. Ndii munomukwidza bhazi, ndii munomupaka sadza nekudzoka. Neakewo yekuti akatsika madomasi ewanhu angoita iyeyo. Zvakanaka, muchatorana nhamba mungofonera kuda kuti imi makutopai momirira. Next Friday rikuya iyaya maakuya kopinda kuzinata redu, vamatopinda padare, mambo akutopedza nyaya. Uda kuenda washo baba ngepi musi wechipiri? Aiwa, hakusi. Musabvunze bangoti pamwe mune muda kufona ikoko kuti tatikuya pamwe. Tera iye chete. Inini ndini ndichakubatsira ine mari yechikafu. Aiwa, muri right. Tisazotaure secret ka. Saka imimi mukabvunza munobva mazofana kufona kuti muri right. Tiri kuuya ikoko. Muri right, muri right. Haufani kupusa. Asi kana baba wangu akatora Chikwambo inini manje. Chakatibatsira aibva afa. Ndinotofana kuchibhadhara. Ndizvozvo. Imimi oshuwa kana kuna akazviita kwenyu vazvambokubatsirai nguva iyoyo munofana kutobhadhara. Ndizvozvo. Nekuti zvinhu izvo chinenge chakadii? Inini dai ndakabhenefita kwazviri. Handisi kuda, ndiri kungotaura basi kuti kana zvirizvo zvakaitika kwenyu shuwa endai mobhadhara. Aiwa. Mambo akataura kuti gore handisi kuda munhu anofa nemishonga yekwasitore. Ndizvozvo. Ndikuda kuti muuye pano ndobata sitore kuti sei sitore uri kuuraya vanhu. Chiri changu ndinobhadhara.
zvakanaka. Saka muchipiri chenyu munoenda teedzerai zvautaura, endai kutanga nhasi mbosiyai zvekurowana kana zvekudii kana kutaura nehasha kusvika zuva racho radi papamusoro inini ndiri mukoma uyu awa nditete iye hanzvadzi handiri chiri kunyanya kutipusha kuti tidaiso tina mai ari kurwara ende rwariro yamai ndo rwariro yakaita baba zvakanaka. andika saka nhau yandida kutaura ndeyekudai kuuya padare rineri aida kuuya kunotaza nyaya kudii yekurwara kuti ndizosvika kwana sekuru Macheka uko kubudikadza kuti anga arwara tozoti no iyi ndezvechiwanu enda kwana sekuru Macheka ari kuavhira tasvika ikoko ndikati no dare riri apa resei rufu rwabva kuitika ndezvepastori saka handei pani pastori tanaenda pastori tiri 2 navai ari kurwara mururamba murudzokerera baba nyaya yapera nokuti inongoenda kune nyaya yekuti muende kufamba zvibuda saka murudzokera pamwe chetepo zveabvuma asi kuramba kufamba kuti imboendoiwo kwandoziwa tapedza tozoenda kune dzekwamambo ari kuega ataura ega kuti tosangana pachipiri ataura kuti tosangana pamutsamwira musi wechipiri ndizvo nguwai taimu yatinobva kubende ndikati mukirei makusenika tikamuka wanze kuma 7 sevanhu vanenge mune masvika tinogona kusvika kuma 8 apa munotorana nhamba manje mobva maenda kwamuri kuenda 1 hour tinosvika isi musagumbuka wakomana ndiko iri kure inosvitsa nekuti inyaya hombe inenge yakaitwa kare patine nguwa yotora nguwa vanhu vachifa munhu kana akarwara pakufa anotanga mbijana kusvika pakudzika saka naizvozvi izvo handi zvinongopera ne2 seconds izvozvi muimbofamba kwaada kutaura ikoko endai madzoka next Friday zinata yedu iripo chero iri kupi tinotoikumbira kuti ewa batsira wana wese wana Judima pane wese wanenge vari pano batsiranai zvinobuda straight ende abvuma kuti zinata yemambo ikati ndini ndiri ndabhadhara anokwanisa kuzobhadhara rine makosti edu atakainka aiwa musamhanye kumayoma toda kutanga zvastori kuti murege kurwara nekufa zvenyu zvikazoita mumashure asi sitori ari kukanganisa izvemadi asi sitori akabvuma ega zvazvizvo sumuka henyu uko zviitwe zviperi chipiri endai right iseiwamwe wakomana